Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. So mainge muri mugore ra2016. So pane vamwe amainini avo vakachata. So mushure mekunge vachata amainini vacho ivavo vakabva vazotanga kurwara. Amainini ava mukoma vakazofa mainge muri mugore ra2020, but mukoma I know kuti chii chakavauraya amainini ava. So mainini ava vainge vari mwana wehanzvadzi yaamai vangu. She was there in South Africa. Ndokubva vachizodzoka kumba vakatouya nemurume wavo. Apa amai vainge vachitoda kuti ndike ndichidanana nemurume wavo amainini, but ndakanzongoshaya confidence because vaitombobuda naamainini vondisiya nemurume wavo amainini kuitira kuti ndinge ndichirara naye, but confidence manje ndodzandaitozoshaya, even though the man he seemed to be very interested in me because ndaisara ndobva ndapfeka tumamini ndobva ndaita sei, but kuti ndinge ndichizonyatsokumusejhusa manje naiyewo ainge achingonyara zvokuti ndikadai ndakazotoroorwa naye murume iyeye. So since ndakazotadza mukoma, ndipo apo pavakazoroorwa amainini vakabvisirwa mari yainge yakawanda, zvinova zvakarwadza mama neniwo zvakandirwadza. ndava kutanga kutofunga kuti but murume uyu I had the opportunity yekuti ndinge ndichidanana naye, but ndakazongoita stupidity hwekusada kungomupa hangu makumbo. Maybe it was going to be me. Amai vainge vava kungogara vachingopopota because of that missed opportunity. Ndaingoti kana vakandiona ndichitaura nemukomana wangu pafoni, mukoma vaiuya vobva vandibvutira foni. Vakatombondibvutira imwe foni vakabva vatoikanda mumvura vakati foni handini ndakakutengera, chaunongogona chete kungorarwa but uchingodanana nevarume vasina kana pundudzo, vasina kana chavanombokupa. She was so angry at me zvekuti apo pavakazoti vainge vachida kuenda neni kung'anga. At that time ndainge ndisingatombozivi kuti kung'anga kwacho tainge tichienda kunoitei, but takazoti tasvika kuya ndo pandakazozviziva kuti amainini vainge vatoudza mama kuti vainge vachida kuzochata. So at that time vainge vachida kuchatira kuSouth Africa, zvekuti dai kwanga kuri kunzi mainini ava vainge vakachatira kuSouth Africa, isuwo takazoshaya mari, maybe vangadai vachiri vapenyu amainini. Asi vakazonzi naamai vaifanira kuti vange vachiuya kuzochatira kunoku kuZim because zvinenge zvisina value kana chiremera kunzi wachatira mujoni. So mukomanashi amainini vakabva vachizouya kumusha, then ndokubva vazochata, but vasati vachata mukoma isusu takatoenda kung'anga naamai. Tainge tiine mamwe mazambia edu awo atakatanga taendesa kung'anga mushure mekunge tamatenga mazambia iwawo akagara kung'anga. Tikazonomatora a couple of days before the wedding ndini ndakatotumwa ndikabva ndanotora mazambia iwawo. Tainge takapfeka tichiita sekunge maNigerian inini naamai vangu musi wemuchato, but dzainge dzitori hembe dzainge dzakagadzirwa. Uye zvekare amai vakazondiudza kuti mushure mekunge taenda kung'anga vakabva vachizotanga kuita dzimwewo mhiko dzekuti vaipota vachigeza netsvina yembwa, but vachigeza netsvina yembwa mukoma vaigeza vakapfeka rimwe dhirezi ravainge vakatumidzirwa namainini ende vachisa zvituko pamusoro peupenyu hwaamainini. So amainini vakachata mukoma vakaenda kumahanimun kwavo, but naamai tainge tisingarari. Izvi zvemishonga zvekuitira munhu mhiko mukoma ndokusaka munhu achizotambudzika achingofamba achiti ndaenda kwakati sekuru vaya havabatsire, ndaenda kuna madzibaba vaya havana kana chavanoona, ndaenda kuna pasta vaya vanongonamata zvavo but hapana. It is because mukoma munhu wacho anenge akakuitira mhiko. Naamai mukomanashi kuzonosvika amainini vachizonzi vabva kuvacation kuhanimun nemurume wavo, tainge tisingarari mukoma, taingorara panze takashama tisina kana chatinenge takapfeka. Apako icho chando mukoma zvachaitiita, takazorohwa nerimwe ziflu. So you can just imagine kuti for 2 weeks ivo amainini nemurume wavo vari kuvacation kuhanimun. Apa inini naamai each and every night
taingoti kana dzava kuma7 tobva tabuda panze mukoma, tobva tatanga kuchera gomba, but taisambochera gomba rinenge rakadzika, tobva tatanga kuita sekunge tiri kufushira marriage yaamainini. Tainge takatotenga zvidhori 2 uye zvekare nemaring atainge takatenga, imwe ring yechirume, imwe ring atainge takatenga yenge iri ring yechikadzi. Tobva tatanga kufushira tichiisa zvituko pamusoro pemarriage neupenyu hwaamainini usiku hwose mukoma, tisingazorori, kuita kunge vanhu vanenge vari paall night prayer, ivo mainini vachienjoya zvavo vacation yavo nemurume wavo. Apa isusu tairarira usiku hwose. Taizoti zvino kana dzava kuma4 wanyatsokunzwa kuti iko zvino chando chandipinda kusvika kubhonzo chaiko, ndipo apo amai pavaizoti chandei mumba mwanangu. Mukoma, usiku hwose takashama. So you can just imagine kuti kana munhu waitirwa mhiko dzakadaro, kuzonzi mhiko idzodzo dzinge dzichizonzi dzinenge dzaparadzwa, panenge pachitoda that same sacrifice. Ndo sacrifice yatakaita ndichingoteverera ndiri mumashure maamai vangu. Amai nini vakazoti vabatira pamoviri, ndokubva vazoudza amai vasingazozivi kuti amai ndivo vainge vatori muvengi wavo. Takadzokera zvekare kun'anga, but ipapo handina hangu kuzopinda mudare macho. Amai vakazondiudza kuti vakabva vachizoumbiswa chimwe chidhori nasekuru vacho ivavo vainge vachitibatsira. Chidhori chacho chaita sekunge chainge chiine pamoviri, vakabva vazobayirira tsono padumbu racho chidhori chacho ichocho. Mushure mekunge vaita saizvozvo, amainini vakabva vazoita miscarriage. Kubva ipapo mukoma kuzonosvika vachizonofa vainge vongorwara amainini, ndokubva vazoshayika zvavo. At the time pavakazoshayika mukoma, sezvo inini ndainge ndakambozama kunyenga murume waamainini paWhatsApp, akandiramba ndikaudza amai. Amai vakabva vazoisa chituko pamusoro peupenyu hwake kuti achazofa ari rombe, ari murombo wekupedzisira. So pandakangoona kuti munhu uyu zvatomudhakwira, ndopaakazotanga kuda kudzoka kwandiri achiti ndinokuda zvikati, ndikabva ndazomurambawo mukoma. This was after amainini vazoshayika. Ndiyo secret yangu mukoma yandiinayo mumhuri. Hakuna kana anotombozviziva kuti ndo zvatakaita izvi, but ndainge ndisina tarisiro yekuti amainini vaizofa nekuda kweizvo zvatainge takaita. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kumwana kune mwana uyo wavatete. Zvakangooma hazvo veduwe, vanhu vane utsinye kunzoko. Pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Wakambodhakwirwawo here neupenyu mushure mekunge waudzawo maybe your friend kana kuti hama yako epedyo maplans ako aunenge uinawo, kana kuri kunzi ndo zvakamboitikawo kwauri, please do come to my inbox and tell me your own side of the story. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So mumhuri medu makamboitawo ngozi yakanetsa, but baba vasati vashayika vakazokwanisa kutsipika mweya wemufi. Kutaura kudai chatova chikwambo chavakazotengeserawo umwe murume mushure mekunge auyawo kudare kwavo kuti ange achizoromba. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 40 years ekuberekwa. Ndinogarawo muno muSouth Africa nemhuri yangu. Baba vangu yainge imbori n'anga yaitova nemukurumbira mukoma. Saka zvakazoitika ndezvekuti baba vakabva vachizotanga kudanana neumwewo mukadzi ainge ari mukadzi wemunhu mushure mekunge auya mudare mavo, because ainge achitsvakawo mwana. So vakabva vachizorara naye, then murume wacho ndokubva azozviziva. Akati azviziva murume uyu, because ainge ari muCIO, ndokubva azoti kuna baba, iwewe ndikuda kukuurayisa chete. But baba manje vakabva vachizomuitira mhiko murume uyu, ndokubva achizofa. Akaita accident akabva azofira pasport. Mushure mekunge murume uyu afira pasport, ndo patakatanga kuona chipoko pamusha. Dzimwe nguva mukoma waiti wakarara, waiti kana ukatarisa panze waiona paine chimwe chiedza kuita kunge masikati, izvo chinenge chiri chipoko chiya. Baba vangu vakatanga vachaedza kumutsipika murume uyu vari voga, asi chipoko ichi chakanetsa mukoma. Baba vangu vaiti zviya kana kuri kunzi munhu akauya mudare nemwana wake musikana, baba vaitombogadzika. Mweya wacho wengozi
pamunhu iyeye uyo anenge auya nemwana wake ari musikana mudare ravo. Vakazviita izvi kwemakore nemakore mukoma, kudzamara apo pavakazomborohwa nechipoko mushure mekunge vaenda mugomo kunotsvaka huni. Baba vakazobvako kugomo ikoko vachimhanya vachitaura voga, ndokubva tachizovabata baba. Ndipo apo pavakazoti daidzai shamwari yangu yekumozambique, tikabva tazofonera umwe murume uyo aipota achivasimbisa, ndokubva achizotumidzira vazukuru vake. Ndivo vakazotoya vakazotora baba vakazoendeswa kumozambique, ndiko kwavakazonotsipika mweya wemurume uyu vakabva vazomuita chikwambo. Vakatodzoka mukomanashe vainacho chikwambo chacho ichocho. Then panewo umwe murume uyo akazouyawo, tikangoti akangoitawo munyama mukoma, because baba vakati vachisvika zanhasi murume uyowo achisvika pamba pedu like mangwana acho achidawo kuromba, ndokubva azorombesewa nababa, but ainge asingatozivi kuti kurombesewa kwaakaitwa nababa kutorasirirwa kwaakaitwa mweya wengozi. Isuwo mukoma mushure mekunge baba vazoshayika, takazotanga kunamata. Iniwo ndinoenda kuZCC, mamwe mabrothers angu ndo vanoendawo kunana AFM neZayoja. Saka zvinhu zvose zvainge zvichishandiswa nababa takazozvirasa, zvimwe tikazozvipisa. Murume uyu anonzi iye akazotombosvika kumba uko, but ndainge ndisiko ndiri kuno kuSouth Africa. Hanzi ainge achiti chikwambo chiya chava kumunetsa. Chaasingazivi ndechekuti hachisi chikwambo ba, asi itori ngozi, mweya wengozi waakatengeserwa nababa. Ndiyo secret yangu iyi mukoma yandiinayo. Siyanai nezveurombwa izvi. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hey, pakaipa. Hanzi pane umwe akazongoitawo munyama akabva auya ndokubva atongorasirirwa chikwambo at a cheap price, uri mweya wengozi nababa vangu. Nawo chikwambo ichi chava kumunetsa apa isusu tose tava kunamata. Takasiyana nazvo izvi zvehun'anga. Yo, pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndikudawo maadvices kubva kumhuri yeZimbabwe. It was last year, mwana wangu paakaroora akatongobva kuSouth Africa nemukadzi wake achitoti mama, uyu ndiye mukadzi wangu. Vakasangana kuJoni ikoko. Saka mazuva ekutanga mukoma muroora ndainge ndisingamufarire. See, for the first time in my life ndo pandakazorota njuzu yakauya kwandiri ikabva yati kana kuri kunzi unenge usingamudi zvako, aiwa hapana chakaipa, asi usamushungurudza. Chingoudza mwana wako kuti vanofanira kuti vange vachirambana, asi chingoziva kuti uyu mwana uyu kana kuri kunzi mukamugamuchira semhuri, iye ane zvipo zvake zvaachauya nazvo zvichaita kuti sedzinza munge muchizovawo vapfumi. Njuzu iya ndokubva yanyangarika. Njuzu iyi yainge iri yechitema. Ndakangoti hameno zvimwe kuda ihope plus marine spirits, ndikatomuka ndichitonamata paya. Ndakabva ndarota zvekare, ndakairota njuzu iyoyo mukomanashe, but pandakairota yainge ichitamba nemuroora wangu vachitotamba vari kumvura. Ndikati hope it's what is the meaning of this. Ndaiti kana ndikanamata ndaitowedzera kutorota hope dzacho idzodzo. Ndo pandakazorota gogo amai nyakubereka amai vangu vakazoshayika kudhara gogo ava mukoma. Vakabva vatanga kufamba neni, vakangonditi nditevere muzukuru wangu. Ndokubva tafamba kusvika tazosvika pane rimwe dziva. Ndo pandakabva ndazoona vava kutaura neimwe njuzu. Handina kukwanisa kunzwisisa kuti vainge vachiti kudii. Vakatotanga kutowirirana nenjuzu iya vachirakidza kuti vaitozivana. Pavakazodzoka pandiri vakabva vati pandainge ndichiri mupenyu, iyi ndo njuzu yainge iri njuzu yangu yaipota ichindibatsira kana zvinhu zvarema. Mwana uyu usamushungurudza, nekuti kana ukamushungurudza upenyu hwako uchazotowedzera kuoma, asi kana ukamufarira upenyu hwako uchazotambanuka ende uchararama upenyu hwakanaka nokusingaperi. Ndokubva vanyangarika gogo. Ndo pandakabva ndazoona muroora achitobuda mumvura. Ainge akabata gold uye zvekare aine kabasket kainge kakazara maminerals akasiyana-siyana, maemeralds, madiamond nei. Ndokubva anyangarika. Mukomanashe nerimwe zuva ndakati ndabva mukuperekedza shamwari yangu, it was somewhere kuma 8:8, so pamba
tine mugodhi watiinawo. Ndo pandakabva ndazoona kuti painge patori nenjuzu yechitema yainge yakagara yakavhunduka payakandiona ikabva yatongochambira makaremo mumugodhi muya. Ndakavhunduka because ndakanyatsokuona kuti these were no longer dreams but this is reality. Kutaura kudai so mwana wangu nemuroora vakadzokera kuSouth Africa, but ndakashamisika. Mwana wangu achindifonera achiti, mama, ndafunga kukutengerai stendi. Ndikati kunditengera stendi, mari yacho waiwanepi? Because ikoko kuSouth Africa anongoraramawo nemapiece jobs. So ndakati mari yacho unenge waiwana kupi? Ndokubva anditi, mama, mawiniro andiri kuita mari paBetway, handizivi kuti laki racho riri kumbobvepiko. Ndakamubvunza kuti sofa mari yawawina imari, akabva ati kutaura kudai so mari yandiinayo hard cash inotosvika kuma 37,000 rands yaari kuti akawina paBetway. Saka anga acheti kana akaramba aine laki racho iroro ari kuda kuzoya kunokumba obva anditengera stand nekuzotangawo kabusiness kana katuckshop mukoma. I could not even believe it because this was after foot ndabva mukurota muroora. Ndakarota muroora wangu uyu achifamba nemwana wangu, vainge vachifamba vari musango. Mwana wangu akasvika pakurama akati, iwe tikumboenda kopi because muno musango tichapedzisira tadyiwa kana neshumba. Iye muroora ainge akangonyarara, but ndakazoona kuti muroora ainge ava nebesu asisina makumbo, aine besu rehove, hamene kuti ainge achikwanisa kufamba sei. Ndokubva vachizosvika pane imwe nhenga, akati kumwana wangu, iwe chisara panapa ndipinde munhenga ndega. Ndokubva apinda, paakabuda ainge akabata kabhasiketi kainge kakazara gold. Ndokubva apa gold riya kumwana wangu. Ndo pandakabva ndachizotumidzirwa message nemwana achinditi, amai, kunokuka ndiri kuita mari and handizivi kuti laki racho riri kubva nepi. I have tried to chase away this marine spirit mukoma, but I keep on having these dreams. Saka ndoda kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti pakadai ndoita sei? Ndongomugamuchira here muroora uyu kana kuti ndongoudza mwana wangu kuti ange achirambana naye nekuti ane mamarine spirits anomuteverera? Vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Pakaipa hanzi mhuri yeZimbabwe ndibatsireiwo. Ndowopedza ndinorota idzodzo. Uye zvekare hanzi mwana wangu kuSouth Africa uku ari kungoti, mama, ndiri kungoita lucky out of nowhere. Izvo hazvizivi kuti lucky iri riri kukonzereswa nemukadzi uyu waari kugara naye hanzi ane mamarine spirits. Saka mwana wangu ndomuudza here apa kuhope. Ndakarota gogo vangu vachindiudza kuti kana kuri kunzi muroora uyu ukasamugamuchira it is fine, chibva wamuudza kuti ange achienda, asi kana ukamushungurudza hanzi uchatambudzika kweupenyu hwako hwose. Zvakangoma hazvo veduwe.